Mana akangorwara zviya zvisinganzwisisiki kuti kuita kunga munhu ari kuda kuita weird, kunga kutenderera pfungwa, kunga kubatikana, echitadza kudya, echitadza kana kurara, echingozvigarira ari pamuntu of no talk. Ndobva atanga kungosweta kungopera ega, kunga munhu ari kutodrainwa ropa makatarisa. Ini techingofamba kuti inotodini, topinda tobata papi mwana uyu zvambodini, kana kuti uchamubvunza hapasina izwi rari kutaura. Regai titi isu hatingatsigiri kana kuramba kuti munhu akamutswa, asi iwe unogona uinewo muonero wauchazviita, unogona kuwauriwo hameno kuti uchazvionawo sei. Ona nyaya iyi usiyo pfungwa dzako mucomment section. Takafumira kudaidzwa nevechitendero cheAdonai International Ministries danga mvura kuti tizozwe mashura ekumutswa kwemukomana waizwa kanga afa. Takasvika muambi ari mukuru wechechi Apostle Gamanya vachiparidzira kuvatendi wavo chikonzero chavainge vadaidzira isu vatori venhau. Kuti chive chokwadi nemumagwaro zvive chokwadi. Zvive zvinopupurika. Haleluya. Zvive zvinodi zvinopupurika. Kuti zvakaitika muzviro kwazvo. Zvakadi? Zvakaitika. Muzviro kwani? Haleluya. Kuti chechi ya Jesu izive. Haleluya. Kuti chi ukuta hoti chao anoti unozvibona upukute kumeso. Haleluya. Ndozve ndakumbira kuti Mwari ngavaburitse chokwadi. Ndati Mwari ngavaburitse chi chokwadi kwamutare. Haleluya. Mutare yatsvanyirwa kwenguva yakareba. Mutare yatsvanyirwa kwenguva yakadi? Yakareba. Saka ndude pukuta kumeso. Haleluya. Ndati pukuta kui kumeso. Saka kuti tora jaketi ranguri wacho usazoti ndine zvandakaita. Kusara Jesu Kristo, haleluya. Amen. Kuti mwoyo wangu wadi washungurudzika. Wadi? Washungurudzika. Kuti sei miracle yadzikisirwa kudaro. Koika dzikisirwa ndopedza ndamu jeri. Ndopedza ndamu? Mujeri. Mujeri. Kuti miracle yaramo. Resurrection. Amen. Amen. Saka kovaridzwe munhu ngavauyeka. Zvipupurwe. Zvidi? Zvipupurwe. Kuti zvakaitika pane kamwe kanzvimbo kepaboka. Pane kama gai kanzima ndati pukuta kumeso. Haleluya. Ndakubva kunogesa manje manje hapana zvandairipo pukuta kumeso nitaurangu. Amen. Haleluya. Kuti chokwadi chibude pai pache. Kuti ava ndivo Mwari, ava ndivo chi Mwari. Zvaitika pani paboka muzera Jesu. Amen. Zvaitika paboka. Zvaitika kwani paboka. Resurrection. Zvakaitikira pakomo muzera Jesu. Amen. Amen. 3 weeks ago. Zvakadi? Zvakaitika. Saka vakaitirwa ngavadi vauye vatotakaitirwa minana naMwari. Kusabatwe zita rangu. Zita rangu ngarizikanwe mamutaro kuti mune murume anoita resurrection. Haleluya. Kune murume anonzi Apostle Gamanya anooneka paboka. Haleluya. Anoita resurrection. Haleluya. Mwari ngavataure panzvimbo ino. Mwari. Haleluya. Mwari ngavadi? Ngavataure. Mweya mutsvene ngaaburuke. Mweya mutsvene ngaadi? Ngaaburuke. Azviratidze. Kuti ndiri Mwari wei? Ichokwadi. Kuti ndiri Mwari wei? Ichokwadi. Ndiri Mwari wei? Ichokwadi. Ndiri Mwari wei? Ichokwadi. Ndiri Mwari wei? Ichokwadi. Ane nhorondo. Ane chi? Ane nhorondo. Nhorondo yekukundasha. Vakabva vanomuka. Vakabva vanodi? Vanomuka. Kana tikatenda checha Jesu. Haleluya. Amen. Kana tikatenda vakabva vanodi? Vanomuka. Hava mutswe nemunhu. Hava mutswe nemuprofit. Muprofita ana simba. Haleluya. Amen. Muprofita ana chi? Simba. Ana simba. Haleluya. Amen. Pati simba rinobva kuna Mwari. Haleluya. Amen. Simba rinobva kunani? Kuna Mwari. Takazokwanisa kuenda parutivi naApostle Gamanya kuti vatitaurire nezvekumutswa kwevanoti vakaita mukomana aiva nemakore 20 ekuberekwa kubva murufu. Asizve, chibata wakadaro. Uchinasa kuzwa chimwe chikonzero chihombe chakaita kuti vatidaidze. Ndini ndonzi Apostle Gamanya. Ndinogara maturunzwa 873. Danga mvura. Ndinotungamirira ministry inonzi Adonai Ministries. Ndakatanga 2014. 2 weeks ago. Pagomo padanga mvura. Pakaitika miracle ye resurrection. Pane mukomana ku Federation akauya naye akafa. Tikadzika gomo ndikanamata. Ndikanyengetera akamuka. Abereki vake vakazopupura vakati mwana tauya naye akafa. Tanga tagumirwa, tanga tapererwa.
ndikadzika pagomo ndikanamata. Mwana akamuka. Akatanga kudya panguva yacho iyoyo. Akatanga kuva nesimba. Ndikanyengetera ndakati chienda ekumba. 21 years old. Uripo ile pana panasi. Ana kuiwa naye. Asara kumba. Asara kumba. Wongo. Alright, zvakanaka. Tiri kuziya umbo kuti ndianani wangu besides mai na baba wacho vanokona kupupura kuti zvishuwa uyu mwana uyu anga akafa. Takamuona akafa. Ndine amabvera wangu andinaye pano anopupura. Alright. Anova anonzi brother Munashe. Ari pano. Saka zvese izvozvo tibatasvika nezuro. Tripa 7 days prayer. Chiva pauya vari kucriticize. Zvikanzi ari kurara nevasikana. Saka zvandishungurudza nhasi. Ndikati ndidainzireyo Karanganda TV. Nekuti ndozopedzisira ndapinda mujeri. Asi zvinhu zvakaitika. Ndikati ndidainzireyo vabereki vemwana. Oye vazopupura kuti zvakaitika. Saka ndo mufaro wangu. Mauyo kuzozadzisa chishuwo chemwoyo wangu. Kuti danga mvura. Idzikimirwe nekuburikidzwa neKaranganda TV. Saka ndinokutendai veKaranganda mauya kuzoti mutondisimbisawo kuti chokwadi chizikano mamutare. Maita yenyu baba tokutendai. Zvakanaka. Ndiana anonga ari kufamba achiti muri kurara nevasikana. Hatisi kuzva kuti zvafamba zvichitaurwa sei takazongozvinzwa vana vatanga tinawo vakukweshenwa kudzimba dzavo. Kuti koimi tiri kunzwawo kuti kuchechi kwenyu muri kurara nevakomana magumbeze mumwe chete sei isu tiri mukembi. Saka ndo zvandishungurudza zuva ranhasi. Ndikati aiwa chokwadi ngachiwe chidi? Chipupurwe. Vana vacho vabvunzwe. Vane vabereki vacho vari pano. Vabereki vane vana vari pano vari pano. Vabvunzwe kuti ndizvo here. Kuti chokwadi chizikanwe mwi? Mudanga mvura. Hanzvadzi yangu 3 weeks ago. Takabva kumba uko kufederation yaNyarara. Takabva tafamba tobva taenda. Asi mabvira takaita kumba uko kufederation. Muna anga ato nyarara kare. Taka nyato batu onoti munu ato dini. Makasumka kumba mchiti murukende? Takasumka chiti tukwenda kuna pasta wangu. Sezo hiri wei nini chechi yangu yandai pinda. Kati ande iti mbo batirwa. Kuna pasta wangu. Patashika pa gomu. Ini ndinda kafanda dzika murori. Ndichi vanda kuiza gomu. Ndichi vanda ndono ndaiza munu omari. Munu omari uya uchi vato dzika. Paka to shika shukanzi naye munu omari. Wai muri kuya nemunhu akafa odaiwo so hapasi sina zvemunhu ba ende for sure munhu pa pastori na ba munhu anga atofa ino wai riyo hanzvadzi yangu inini yandinoteerana nayo iwe uri doctor here ini nhangu handisi doctor uye handisati ndamboona ku panofa munhu asi papapo takangoona tega kuti munhu hapasi sina zvemunhu because kana kumubata chaiko ropa rake remoko rarisikafambi madziso aya zvese zvazvangoma pana kana papa chirumbo muva pasi. Chakati shamisa, ngeche kuti, wakati daizira kumuswa kwe mufi, asi musi uyu nyakumuswa wacho, wakanga asipo. Takapi wawa izi ndi baba na mai wacho, ngati wazwei vashitaura. Mira huku kwangu, iyo ono ya kurubo shwe kwangu, rukuru kipako ndini. Tukuzi wane uje, munana uri kutaurwa, munana uku muswa kwe mwana. Zvakafamba sei tipe tizo. Ndiri kusimuka pakutenda. Pana baba Gamanya. Mwana wangu arwadziwa. Ndiri kubve mukati pemamba wakapedze sondo ari kurwadziwa. Ari kutonga munhu akutendere musoro. Kobva ndabva ndinobva ndinokotorawo motika pa next door pa shamwari yangu. Kobva ndati zviro zviri pano zvaoma. Baba anga asipo abuda. Asi akangosiya mwana arwa asi wanga asikazonyorwadziwa maningi ba. Chikafu mwana chikafu wairamba. Kudoti chikafu mwana wairamba. Fume maku seni ndikataya varikandotora munhu waMwari uya nemotika ndiende pinaye nditomboenda naye kwa baba Gamanya kobva ndasvika kobva ndamutora kobva ndatora munhu uya kobva auya kobva ndamupinze motika kobva ndapinda mumotika kobva ndamutora kobva ndamuise pa chesti pangu apa nanhasi pa chesti pangu pari kundirwadza ngekuti tsimbira kwemunhu unonga afa anyarara kobva tasimuka kobva tafamba kobva taende kugomo kobva tatume munhu akaenda kwaadaidza kobva auya zvikazi muri kuende pine munhu akafa zvikazi munhu afoyo ndikati zveshuwa munhu wadini. Wakanyarara ndakangomubata mumakoda kuti ndimuradzike ndikati unobva atodini munhu unozvikanga munhu arwarisa maninge anyarara amubvumwa mutsveta basi kudai ndakaramba ndakamubata mumakomano kobva auya kobva atore mvura yawo kobva amunamatira kobva amunamatira ndakatanga kuona mwana kupfakanyika ndakamubata ndakamutsimbira apa pangwa kobva amunamatira nemunhu wemotika wakatoshamisika akamirawo parutiya zvikasi hei ndinonzi simba ramwari
kubva amunamatira kubva ati ha kuchina kwachaenda asi ini mwongo uzombogutsikana mandakambondikati ha kuti hapachina kwachaenda titona mwana uyu ndakumupusha kudai kuti aone kuzvigarira ega apa ura wabatana nemusana ndopakatangotenge dziringirawo iona baba gamanya akaona sei kuti ura wakanga wabatana nemusana zvino taura ngoti vanga sikachari ane 5 days asikuyaba zvanga zvatobata na kuti ura nemusana zvese zvinooneka kuti munhu wabatana kuda kumupeche kuda uri asisiburikika aba chiri kundoerera kobva atanga kumupe mvura mvura kobva amwa yakadzika yakadzika kobva amwa futi mvura kobva amwa kobva amwa kobva ndikotenge dzingira iyo baba gamanya kobva amupa kobva amwa tobenda katanga kuona change zvikazikana kumwe mude kwenda henyu endai tikatirike ndidzadzise ndidini ndiyeni ndakasana ndotosvike wakutobhuya ichitoseka ichitofara nemwana sikana uri pana tazoti dimi mune mwana wakamutswa zvakafamba sei amira kuzikana kuti zvishamiso ndichingotaura muchidimbo mwana wangu akamuka ndichatsanangudzizve kuti akazodai akaza iye ndiye unoziya neroko rwaMwari saka simba raMwari zvishamiso ndakazvionerawo pano ndichitaura inini sababa akatambarara afa panapa akatambarara zvinoratidza kuti apa munhu atisaitsikachatarisira upenyu hwake utangoona kuti ha mwana hapasina wasare mwoyo unombodzichimbomira ikana kuti 6 hours imoyo zvori chikudziya kudai kukweso kumwiro wemwana wanga uradza kuti ah mwana atishina mwana pano ndaingondeyawo kutendera kuti ndisvakirewo mari saka pano imi mamutoripo pachimutswa ipapo chaipo ndanga ndisipo asi zvakaitika mwana kwamwana wangu aiyapo nehanzvadzi yake anonzi Faith aiyapo echipupura nekuone ini ndaigutsikana saka imi munoti sei mwana wanga asara moyo uchidai imi mamusipo hungu ndakasumuka ndichiona kuti paane mwana wangu ndiziisa noone vamwe wangu kuti mwana wangu arwara asi ikoko akati ha chimbomirai tione zvichaitwa tasvika pamuranda wamwari mwaapo here zvikanzi hungu tapa apostle gamanya paadonai ministry international ndopatari chimbomirai henyu kutaura taura kuhama uko ngoti vamwe vangazochema chitoti munhu apachina ndakabva ndazvimira ndikanzwa kuti mwana abvuma kumwa mvura mwana abvuma kumwa dhiringi ndakazvifambisa ndikazvidzosa zvekuno kuti baba mutora kuti mwana wakabva kumbaafa here anga asika imi mbakamutswa mamusipo baimi ndinge ndisipo saka ngei muri kupupura kuti vanga afa ndinoti mwana anga asina simba remweya wakuita zvese zvinotarisira angotambarara kwemazuva anoerengeka mairi matatu ndechiti pamwe zvinochinja asi ndazobuda ndinozivisanawo nehama kuti mandarwarirwa hama dzangu izwai kurwara handitika nekumutswa munhu afa zvinhu tu zvakaita sei zvakasiyana toda kuzwa kuti mwana panguva yemurira kuti wakamutswa wanga afa here ndopendiri kuti imi munoti sei ipapo ndakazenge hangu ndisaripo semunhu ndaandisipo asi ndakava neumbowo kuti mwana wangu koma raanga anaro rarisarire kufamba zvepanyika ino ndinochimbotaura neizwi rechirungu kuti koma raanga anaro kwemazuva mairi matatu rarisina tarisiro yeupenyu sati ha kana vanhu vakauya vachimuona kuti vanongoti hapachina munhu asi iye asati anzwa afa asi shona inongoti ha vanhu hapachina ichireva kurwara kwapfurikidza kusichachatarisirwi kufamba zvepanyika ino baba vemwana uri kuzwi wakamutswa vakazoti vaidawo zvakare kupupura dzikinuro yavainge vapiwa kupupura uku kwakaomesa vanhu mbabvu unochaiwa here Ini ndinoitwa brother Jafet Faraitande vanondizi vanondirise Jafi ndinopinda pano paAdonai Ministries ndafara nekusvika kwenyu wekaranda film nekuti zvishamiso zviri kuitika pano paAdonai zvizvi zvikuru chaizvo kune asikazvizive
Isu zvizhinji wanondiziwa waindiziwa ndechikagama chaizvo. But ubva pandakatanga kupinda pano pa Adonai Ministries ndakaona zvishamiso zvisikatomboiti. Nekuti zvimwe zvacho tikatarisa so tinotarisa kunge mapipi kana kuti tinotarisa kunge zvokuseka hazvo. Vamwe vanoti street theatre inonga chingoitwa hayo. Asi ndinotenda kuti ini pano ukatenda bedzi unowana dzikinuro. Nekuti Bhaibheri rinotaura iro kuti ukatenda nemuromo wako zvose zvinobva pamuromo wako zvinouya nesimba. Ini ndoitwa muna Shemadimutsa. Tinobatawo ndiri pano pa Adonai International Ministries. Chida kungo witnessa uyu munana wakaitika panzvimbo inei. Yekuti munhu akauya asisina upenyu ari murori akanga akaradzikirwa ari. Vanhu kumba kwake asisina tariro. Uye nevanhu vekereke vanga vasina tariro yekuti angagona kumuka. Pati kuburikidza nenyasha dzaMwari, vanhu vari pagomo munhu waMwari akadzika akaenda kunonamatira munhu iyeye. Akamudyisa unending so yepagomo ipapo. Ndokumuka kwake kwaakaita. Akatanga kuva akagena simba kusvika patiri nhasi.